Maura yatanga anzi makazoenda ku-DNA test. Ku-DNA test kunoitei iwe uchiona kuti mwana ipombi, ukuona kuti mwana imhitsa. Wototi nema-DNA iwe plus inini handisi hureka asina newe unomitiswa nogodyiwa nevanhu 50 wotobvisa nhumbu kuzi unenge wakutya kuendeswa ku-DNA kuti mwana asizoriwe munhu unenge wati ndewake. Mahure anobvisa nhumbu doya panapa udontera zina basa. Iwe inini ndakambokutaurirai kuti vana vangu vanostep fadhika. Ndonyaya dzetichitaura kadzidzia kuti inini handisi type inonyepera munhu kuti anzi mwana ndewako. Astori wake andinyepere munhu. Murume ndiye angatonyepe kuti mwana ndewake kozi mwana ipombika. Pana sikade mwana kanaka. Saka munhu atodi kuenda ku-DNA test kozi anenge achitotya kuti ko ndikazoluza kwakazonikwa wangu. Eziya kozi mwana pombika. Zve-DNA test zvisina basa kozi panenge pazvarwa mhitsa. Venyu vana vane madziva vane musoro nenge dhudhi ndo vanoendeswa ku-DNA nokuti baba vanoramba mwana. Anotoramba mwana wakachiziva kuti ndewake. Sevaritsu yavo arambwa saka asindoziva kuti ndewake. Kozi unongo mwana chanenge kakazvarwa neuri. Inenge kakazvarwa nemusikadzi asingafunge. Ndosaka vanonyo vachizorambwa. Isusu vana veda varambwe. Inini chero murume asiri murume wangu, asiri baba wemwana wangu, anenge achitoda mwana wangu. Kozi nyaya dzakanaka kunzunzi baba wamaka. Kutunzi baba waSauro. Inyaya dzakanaka. Sika inini murume ndiye angatonyepi. Angada kutonditsotsa kuti mwana ndewangu. Kuti inini ndingape mwana murume. Imimi mahure ane nzara. Ndimi munochemera murume kuti aite mulife memwana. Kana kuti mutonyepera murume kuti mwana ndewake asiri wake. Kozi unenge waona kuti iwe you are useless. Saka you want your life iwewe nemwana wako kuti mbuiswa pari nani. Saka motangonyepera munhu kuti mwana wake. Manje inini is other way round. Murume ndiye angatonyepa kuti mwana wangu ndewake kozi anoziva kuti zvinomupa chiremerera kunze vana vangu ndevake. Saka usamboona maproblem enyu mahure mimi munozvifananidza neni. Uona kafesike kemuchina asune tumakumbo tunenge machopsticks waperezeka. Pane nchikutaurira pepe kuti inini unogona kungotonaka kundidarika but usiri pombi. Ndonyaya dzenichitaura idzi kuti unogona kungotonaka kundidarika asi usiri pombi. Zvone nchitaura kozi pombi ainyengerere murume, pombi hainyepere murume kuti munhu ndiye yako isiri yako. Zvitwe nepombi zvezvi. Problem yenyu ndiye kuti munoda kuzvifananidza neni. Inini boys ndakabuka mahure. Handisi kuti ndiri munhu asingade kusaizwa. Ndinoda kutodhererwa. But pane dzimwe type kana kazodhererwa nemahure ka ndakanyarara. Ndhererwa nemahure. Kana uri pombi wewe unyengerere murume. Unonyengerera murume wewe uchiteerera munhu asingakudi. Uchisa matatu emunhu asingakudi. Wewe hapana kuti uri pombi. Uri pombi yani kwewe? Uchidyiwa. Iwe haudiwe unodyiwa. Isusu kuno kumanje tinodiwa hatidyiwe. Tinodanana. Rudo rusingaperi rwakapera semvura yemupfumbi. Unozviziva here izvozvo? Tezvenyu iwe ndakakupa gore nemunhu. Ndakangori musvinu iwewe dai munhu wako akadzoka. Kunozoti una basa. Problem inotanga pakusaiza mai maka. Zvakanakirei kusaiza mai maka veduwe? Zvakanakirei? Zvako zvokuti anzo nefesi inenge muchina. Manje inini fesi yangu yazoitarisa fesi ndakaipiwa namaikoro. Asingeda anopega veduwe. Saka upane zvimwe zvinhu izvi zvokuti usamhanyisa nezvinhu zvausingazwisise kozi problem yenyu mahure munosaiza. Zvino wangosara isusu patakadombotanga kudana nevana. Maita anza vafitana nesu muchiti vasikana nemi munodyiwa nezvibhonda, munodyiwa nezvinhu zvinofitana nemi. But that time tichigadzira movement tichigunduruka nevakomana vedu wanga uripi wari busy uchidyiwa nevanhu vasina basa. Wasvika waperezeka manje wauda kuzororera pasini rangu, wauda kuzadza sini rangu AIDS. Ndati inini I'm not gonna stand by muchiita vanhu zvamakaita huliteni basa rekudana nemahure vanapa muchiti kanganisira maartist edu muchiita zvokushaya. Usandifonere uchanzi uda kutenga mafuta angu atengwa nemahure. Nechokuzive zvangu vanhu vanotenga mafuta vataurise matauriro amunoita. Unofunga ndakapusa here ndakafanana namai vako vanofamba uchitengesa mafuta. Inini mafuta angu anotengwa ndiri kumba ndakarara. Saka usambofa kwandifonera mai maka muri papi ndiri kutenga mafuta. Ndosangana nani? Wauda kusangana naye? Sangana neni wewe.
uchizviti he uri pombi waperezeka. Kuperezeka problem inotanga pakuzvifananidza nesu. Inini handisi kuti hanzi ndida kuzvikudza, handisi munhu anozvikudza boys, but inini handizosedzwe nemahure. Handisedzwe nemahure. Mahure tambire kure. Sezgorana neAIDS. Sezgorana neAIDS.